How to seduce a woman. Varume ndoda kuti munditeerese wepapa. Unogona ngochizviziva kana kuti wanga usingazvizive. Handiti saka tombotaura zvino zvishoma shoma. Vane zvimwe zvekuedha munongo edauchi and comment section. Okay, tombotaura nezve appearance. You need to be very smart. Ne? Unofana kunge uri munhu ari smart. You need to be looking good. Zvekuti kana iye akakutarisa anonyatsoona kuti yes. Ndibaba. Ha murume we hey. Iva smart. Zvese zvana kusheva sheva ngazvishevo. Zvawakapfeka make sure zviri kuenderana nemiri wako. Kwete kuti wakapfeka ka t-shirt kari kuburitsa chidumbu panze kuzasi kwese uku pazasi peguvhu pese pari panze zve trousers rakutangira opo zasi zasi mveredze apa dzese make sure wakapfeka zvakanaka zviri kuenderana nemiri wako so that mukadzi uyu haazombonyatsi nyeiti ma questions akawandisa pauri ari kungoona zvinhu zviri smart unozonyango ukaita mari akawanda sei. Sometimes vakadzi tinozosara tine mubvunzo nemapfekero ako unenge wakaita kuti naimi kasi mari yacho ndiye kuromba here asi baba akaromba sho baba vane zvavari kupfeka kwerudzi uku usaita zvekuti munhukadzi asare aine mibvunzo twakangowanda wanda handiti kana uchida kusejusa musikana mukadzi kana musikana chaiko chaiko handinoona so unofana kunguva smart. Zvaukapfeka zviri kuenderana zvakaainwa zvese bo zvekuti. Then number two. You have to be a gentleman. Gentleman, gentleman, gentleman. Vamwe vazhinji vanogona kuzoona sekuti aisikirira kudhara zvakasara. Hazvina kusara. Kana uri munhu anonzwa unofanira kupateereresa ipapo. Kumuvhurirawo dhoo remota achipinda mumota. Handiti paya paunenge uchifamba naye murod wakamubatawo ruoko kumukisawo pasina zvaamboita kuti ataura zvinosekesa kungoeri kana wangomukisawo kana pangave pamhanza kana kungotora ruoko rwake womukisa pamunenge uchifamba netsoka make sure ari side ri safe. Handiti make sure ari side riri safe. Ndoo kwatiri kuti gentleman. Ingomuratidza so tumwe turudo so tuko kungoti ega anongoti hei ndini hero. Handiona. Be a good listener. Teerera zvano taura. Too much. Listen more. Talk less. Ona. Usava murume wekungoti unongoteerera iwewo ndo unofana kunzwikwa. Anofana kunzwa iwewe. Akati ataure chino. Anofana kunzwa iwewe. Kuti uri kutichika. Kuti unongotora dzese. Kuti wanonokerwa. Nekuti apedze kutaura. Ugotaura zvako iwewe. Teerera zvaanotaura. Kana wateerera zvaanotaura. Ozomboti pai wagara-gara obva wamuyeuchidza futi. Kana zvanga zvichisekesa obva wamuyeuchidza futi zve zvaambotaura zviye omboseka zvako. Kana zvanga zvichisiririsa omboti dzokurudzai kanyaya kai oratidza kusiririswa onazvo. Anobva anyatsofila sekuti yes. I think munhu wekau. Kana mamu sati mawanana anonyatsoti munhu wekau. Ndo vanonzi varume chaivo chaivo. Anongofila kamuka special so. Haunyarari. Haunyarari wewe. Kuti unzigo kuti mukadzi ari kutichi. Usawo munhu akavhurikisa too much. Kuvhurikisa kwekuvhurikisa kweyakuya. Paiwo pamunoti muri kunwawo paye pamwe ndiwaya mawaini kana mheno mawawa mune muchino wamudirirewo. Mudirire muglass omutambidza. Machies kaya anonzi mamune muchiona kamamufi kana mumaTV aya mbotoka paglass hazvina kusara zviyazvi
Isusu ladies, tinoto zvitarisa izvozvo. Paya, pamunenge muchitaura pepai. Handiti tikutaura. Hai bebe zvakati. Onana zvakati. Usanyanyo tarisa muromo urikutaura. Tarisa maziso ake. Yes. Arikutaura. Maziso ngashande. Eye contact. Ngashande maziso aya. Unozai zvinoitika kakunyaririra kaikai pamune muchitaura paipai pamwe hamheno mainda for a date kakunyaririra kanenge achiitika kaikai maziso chayo chayo maziso idai anopedza bhora. Iwo maziso aya akatakatarisa naye anopedza masports maziso iwayo. Ukamboti taurei usataura musasa muromo uri kutaura maziso. Iye uchamona achikuti akakutarisa umboti wopasi. Okubhokutarisa umboti kuside. Kwazoona aya zonyatsoti stretch kukutarisa manyatsotarisana. Iwe ziso rinopedza bhora mari. Ziso ndo rine yesezvi. Handinoona nyaya yacho. Karume. Changam. Aiwa guys. I love you so much.